Nhasi ndoda kutaura nenyaya yelanguage. Ndoda kutaura nenyaya yetinoti pachirungu your vernacular. This is something that really takes me back. Ndichinoona vamwe zvavanoita mamwe marudzi what they do. Ndinoona vanhu vakafanana nevechiAsian, vana vavo vanoenda kuchikoro kwavanonotaura chirungu, vanonodzidza, vamwe vanodzidza zvakanyanya, vamwe vacho machiremba, mascientist vatinoona, vamwe mameno, madhigirii avanoita. Asi kana vaenda kumba kwavo vanotaura nelanguage yavo, vanotaura chirudzi chavo. Kana vane vabereki vavo vanotaura chirudzi chavo. Iyi topic inonetsa kurudzi rwangu inini rwedu isusu rwemaZimbabweans. Tinonetseka nenyaya iyi nekuti isusu vamwe takakura tiri kucolonial rule, tikagofunga kuti kutaura chirungu ndokuti tinzi takaenda kuchikoro. Kana kuti kana takaenda kuchikoro kwacho takaenda kuzvikoro, pane zvimwe zvikoro zvainzi ndo zviri first class here, hameno kuti zvainzi zvikoro zvekudhara zviya kwainge kune varungu sort of nguva yedu, vozobva varungu vaya kozongonzi chikoro ichi ndichepamberi ndichepamberi, saka kwaendawo vana vanenge vachinzi ndevekumba vane mari, you know. Saka vana vavo manje vaibva vataura chirungu. Saka nevabereki vavo futi vakasvika kumba vanotaura chirungu, asi kutaura zvekuti tiri kudiaspora, ndikutaura zvevanhu vari kuZimbabwe. Saka ivavo vanhu ivavo vane mwana ari kutaura chirungu vari kuZimbabwe, vari kureva kuti chirungu chiri nani kupfuura chirudzi chavo. Naika tochibva ndochiti zvimwe kuda vari kuZimbabwe ko vari muno mudiaspora. Mwana wako anobva kuchikoro kwaanga achitaura chirungu, ouya kumba uchitaura futi chirungu newe. Ukataura naye chishona iwo upindura nechirungu. Ukakanda izwi rako rechishona nditorawo plate, iye anodzoka kuti yes ma'am, I've brought the pot for you, I've brought the plate. Iwo hausi kugadzirisa ipapo kuti mwana wako iwo ataure chirudzi chako, iwo rurimi rwaamai. Mwana wako ari kudamba achitaura chirungu. Ndoda kumbokuudzai, ndoda kukupai chingano chidiki chandichangokusiyira kwanhasi naika. Paive apo nemai vanga vane kamwana kavo kamusikana kaitaura chirudzi chavo kana vadzoka kumba. Amai vake vaikaudza kuti kana wasvika padhoo iri panapa panotaura chirudzi chedu. Saka mwana uya aitozviziva kuti akabva kuchikoro anosvika padhoo pari kutaura chirudzi chavo. Zvinhu izvi inini ndakazviona zvakabatsira nerimwe remazuva nekamwana kaya. Kamwana kaya kaenda kuchikoro kunoitwa kachisaidzirwa nevamwe vana vachikarova vachikabata bvudzi. Kamwana kaya kana kakudzoka kumba kanodzoka kari miserable ndikuti kakandwa kanga achikandirwa bvutsu, kachikandwa kachikikwa nevamwe. Maticha vai vasingambozvitiridza kuti mwana uya anoitwa sei, anonzi aro. Kana maticha uya vaona kuti mwana uya ari kusaidzirwa vongoti stop it, unongoziva zvechirungu kaizvi. Asi mwana kana adzoka kumba hembe inodzoka yakadai yakarembera, pamwe adzoka kumba bvudzi rahambe ngaakasungwa namai vake rodzoka raita shebe. Amai obvunza kochiko mama ndinorohwa kuchikoro. Koticha wako anoti chi? Havana zvavanotaura, vanongotaura kuti mirai musarwe. Saka mwana aidaro mazuva ese kusvika mai vake vamuudza kuti inzwaka, kubvira nhasi ukasaidzirwa nemunhu iwe wotsaidzirawo, akakurova iwe wodzosera, nekuti hausi kupomba bhasikoro unofanira kudzoserawo. Saka mwana uya akaenda kuchikoro. Semazuva ese vana vaimudaro vachimurova vachimusaidzira, havana kuziva kuti musi iwoyo mwana uya akava necourage yekuti achadzosera. Saka mwana uya akaita sei, akarohwa, ndobva amutorawo murume uya, mwana uya ndobva amurovawo. Tichafa wazviona zvikanzi hakuna kuti zvakada kurovana. Asi mazuva ese pairohwa mwana uyu ticha vaingoti stop it, don't fight. Naika saka musi uyoyo mwana uya akamurova akadzoserwa zvine simba, because mwana uya akanga apiwa simba namai yake kunzi ukaona warohwa iwo hausi kupomba bhasikoro, dzosera. Ticha vakanyora tsamba vakadaidza amai kuchikoro
kuti mwana wenyu anorova vamwe anozodi tichavana kunyora kuti mazuva ese airova mwana uyu iye aizviona zvake. Amai vaine mwana wavo vakati chinzwa kai utadedzwa kuchikoro wanzi wakarwa nevamwe. Saka chinzwa patichaenda kuchikoro iwewe neni tichataura chirudzi chedu. Naika kana tataura chirudzi chedu tozodzoka totaura neava vanoda kuti tinzwe kuti nyaya yacho yakafamba sei. Saka vakaenda kuchikoro sekudaidzwa kwavakaitwa kunzi vauye kuheadmasters chakuti kune meeting yekuti vataure kuti mwana wavo ari kurovana nevamwe kuchikoro. But rakanga richingori zuva rimwe chete rakadzorerawo. Mwana airohwa mazuva ese mistress havana kumboita hanya nazvo. Saka nemusi iwoyo manje zvakaitika vakaenda nemwana wake kuchikoro. Vakasvika kuchikoro zvikanzi mwana wenyu atazoona anorwa nevamwe panapa saka tati tikudzidzise kuti ndozviri kuitika nemwana. Amai vakati regai ndimbotaura nemwana wangu ndinzwe kuti chii chiri kuitika. Vakataura nemwana uyu nerudzi rwavo. Saka vakamubvunza mwana chii chakaitika. Mwana akataura ndakarinzai ndikazonzai. Tichapa vakati vati aiwa madii kuti ade chirudzi chatinonzwa. Amai vakati tinonzwisisana zvakanyanya kana tichitaura nerudzi rwedu. Saka vakataura nemwana. Mwana akatsanangura zvakanga zvaitika. Ndobva vazodzokera kuchirudzi chavo chatichauyika chinotaura ipapo. Ndobva vachitanga kutsanangura kuti mwana wangu ati anga achirohwa mazuva ese. Mudzidzisi mamuripo muchimuona zvenga achirohwa muchingoti musarwe. Kwaizvo zvamazondinyorera imi tsamba yekuti ndinofanira kuuya pano kuzotaura nezvemwana wangu. Kwaiva amai vane mwana uyu arohwa vadiwo kuuya. Tanzwisisana kuti chii chiri kuitika nevana. Saka munoona zvinobatsira kuti situation yakadaro inobatsira mwana wako zvikuru kutaura rurimi rwaamai. Vana vedu ngavadzidze rurimi rwedu. Musaite vana vekuti kana vaenda kuAfrica vanotanga kunzi avataure chirungu vana vechirungu ava. Vana vechirungu vedu wega. Inini zvangu sagogo nhasi kudai so. Inini ndiri kutaura ndinoda promotion yerurimi rwedu. Kana chiri Chindevere mwana wako ngaadzidze Chindevere ataure newe zviri fluent kana asvika kumba. Kana iri Shona kana mwana wako asvika kumba ngaataure Shona zviri fluent. Because zvinozobatsira rimwe zuva. Ndinzwisisei. Kuchikoro tinoziva makaenda fani. Tinoziva makaita madhigirii fani. Asi mwana wako ngaadzidze rurimi rwako. Mwana wako ngaadzidze kuti munotaura chirudzi chenyu kana muri pamwe chete. Uchazoona kuti mangwana zvichakubatsira sei. Nerimwe remazuva uchazozvifunga kuti amai veye vakamboti musuya. Because zvichabatsira iwewo. Zvikobatsira mwana wako. Zvikobatsira futi situation dzimwe so dzinomuka mukati meupenyu ka. Dzinonetsa dzimwe nguva. You know? Situation iyoyo kana ikauya pauri kandi pamwana wako iye asingagona kucommunicate newe nerurimi rwako. Amunoti panonetsa ipapo. Kana achicommunicate newe at least mune nzvimbo yekuti muchataurirana ka kuti unoziva kuti chii kana tasvika apa ka unoti zvakati. Kana zvataura izvi hazvitaurwa apa zvinotaurwa zvakati. Handiti but muchitaura nerudzi rurimi rwamunonzwisisana imimi. Kwete kuti munoda kutaura chirungu. Chirungu chinodiwa fani. Tinotaurawo chirungu fani. Takaenda kuchikoro fani. Takazoita madhigirii fani. Asi kadii kupromotawo rurimi rwedu. Ngatingotaurewo chirudzi chedu. Vana venyu ngavadzidze chirudzi chedu. Chingave Chindevere, chingave Chindau, chingave Chishona, chingave Chikorekore, inini vana vangu ka vanotaura Shona nhasi. Vakakurira kumaraini iko kunobata vanotaura Shona nhasi. Ndikanga ndasvika pavari vanotaura Shona. Ndiniwo ndambuya. Ndinozvifarira. But ndinoona vana vavo vandambudziko iroro havagona kutaura Shona. Saka nei vana vanguwo zvakare ndiri pashamu kuti vana vavo ngavadzidze rurimi rwangu inini. Ndirambuya vanotaura chirungu asi kuti vana vavo
ngavadzidze rurimi rwedu. Tishearane. Subscribe to my channel. Taurai rurimi rwaamai.